kuva nemi muchirongwa Twice a Mother, umo matinoti isu kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana ane urema. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha, uye nhasi muchirongwa tiri kudziva rasekwa uko kune mudzimai Thelma Emmanuel ane makore 26 nevana vatatu. Mwana wake wekutanga Chantel ndiye ane urema. Thelma semwana akaitawo mwana iye achiri mwana mudiki. Urema hwaChantel akakwanisa kuhugamuchira sei uye akazvigona sei? Ndakazozviziva ndaenda naye kuskero. Chantel ane 6 months. Pandakaenda kuskero ndopandakanzi mwana wako ane dambudziko raanaro, enda naye kugomo. Ndaenda naye kugomo ndopavakandirifeya kukangaroo. Ndaenda kukangaroo vavanditi mwana wako ane problem yeCP. Zvinhu zvake zvese zvinononoka kuita sei kuita, because Chantel pandakamuzvara akaita jaundice. Ndakagara naye 3 weeks muglass. Ndagara naChantel 3 weeks muglass I think ndo zvakakonzeresa kuti aite sei akanganisike, zvinhu zvake zvinonoki zvese. Mamanzi aifanira kukambaira nawo, haziro akakambaira nawo. Saka zvinhu zvandaingoitawo ndichienda naye mwana kumaexercise, achinoexercise achiuzvu. Maexercise akandibatsira zvisingaiti kuna Chantel. Wauya nemwana baba vakanga variko. Ukatsanangura muchiti chiivo vakazvigamuchira sei, vehukama nanamai vako vakazvigamuchira sei kuti ndo zvine mwana? The first time murume wangu akazvigamuchira, asi maparents ake, amai vake havana kumbobvira vamugamuchira Chantel, kana kuti vamubatewo vamuitewo sezvinoitawo vamwe ana mbuya vazukuru vavo, havana kumbobvira vadaro. Murume ndaigara naye aimugamuchira. Pasinawo nguvawo ndakabva ndadiscover kuti ndine nhumbu yechi2 Chantel achiri mudiki. Ndakazoziva kuti ndine nhumbu yanga yane 6 months, Chantel anga ane 11 months. Zvichireva wakaita imwe nhumbu, Chantel aine 5. Ndopa gogo vangu vavati uya naye mwana ndiite sei ndikubatsire kuti iwe uti wogara nemwana, mwana anenge achida kiya, iwe wakachitakura zviite, chiuya naye ndiite sei ndigare naye. Ndibva ndamuenza kuna gogo vangu, ndovaindibatsira kugara nani naChantel. Kubvawo ipapo Chantel patakamuendesa kwagogo, murume anga asisina basa naye Chantel, kuti afunge kuti mwana wedu anoda kudya, mwana wedu anoda kunoonekwawo, aingouyawo apo neapo. Chikafu ndini ndaitozoita zvongoti mwana ari kuda chikafu chitonetsana, mwana woita sei kuunzirwa chikafu. Zvichireva kuti makaona kuti akanga asingape rudo kumwana runofanira kupiwa nababa. Ngatione kuna Chantel, ungatsanangura here kuti upenyu hwaChantel hwakamira sei, zvii zvaasingagone kuita, zvii zvaanozviitira? Alright, Chantel haakwanise kuzvidyisa ega, kubata chinhu, kutaura, kuenda kutoilet chaiko haakwanisi. Anopfeka madhaipa, kudya ndinotomudyisa, then kutaura haakwanise kutaura. Kana achida mvura chaiyo anoita kuti anotaura nemasign language, ndowoziva kuti mwana ari kuda chakati. Kana paanoenda kunotambawo netumwe tuvana, anoenda kunotamba netumwe, asi tuvana tuya tunopedzisira takuteka advantage kuti Chantel haatauri, tichimurova, tichongomuabhusawo. Asi munotoona kuti Chantel atoriwo neshamwari dzimwe vangatadza kuzotamba vese zvakanaka, asi atoriwo neshamwari. Mataura kuti mimi Chantel haana zvaanogona kuita, mupfeka madhaipa, ko kufamba mambotaura muchiti zvinhu zvake akanonoka kukambaira, ko iye zvinezvi anofamba here? Zvinozvi Chantel anofamba. Dambudziko randinaro nderekuti Chantel haadyi ega, haakwanise kuenda kutoilet ega, haakwanise kuita sei kutaura. Then saka patoilet apa ndotomupfekedza madhaipa akurara. Dzimwe nguva ndinomashaya, dzimwe nguva ndinomawanawo madhaipa aya. Kana ndamashaya madhaipa ndomupfekedza machira, manapkin, ndoisa plastic kuti akwanise kuita sei
kurara asatotese paanenge arara. Mataura nyaya yekumboenda nemwana kuma-exercise. Ko iko zvino izvi muchiri here nekwamunosangana nevamwe kunoitwa vana vakaita saShantel ma-exercises? Pari zvino ndakambomira kuenda naye kuriko kwataienda kunosangana kubatsira naye. Saka pari zvino vakavhara veibatsira naye. Ni vanomboita vachivhara, vomboita sei? Vombovhura. Saka pari zvino vakavhara, pavanovhura tinoenda tonosangana. Ngatimboona imimi kuti zvamungataure kuti inini pana Chantel ndinofanira kunge ndichiita chakati nechakati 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 kunyangwe hake atomusikana ati samuke ane 11 years. Chantel haakwanisi kudya ega, ndomudyisa, kugeza ndomugezesa semunhu anozviitira, semunhu asingataure ndindotoziva kuti mwana wangu ane nzara. Chero izvi paanoenda kunotamba nevamwe ndoona kuti mwana ari kutambira padhuze pandinoita ndichinomutarisa kuti aripo. Zvekuti imimi samai kana kuti nekuda kwekuti haataure haakwanisi kutotaura kuti iye zvinezvi ndakuda toilet. Haakwanisi, haatokwanisi kutaura, anozviitira unotozoona kuti mwana azvimesera ega. Hongu baba wakabuda muupenyu hwemwana hamuchagara mese, ko vane here zvavanoita kuedza kubatsiridza pazvinhu zvinodiwa pamwana? Baba havana chavanotibatsiridza nacho, ndinotongomira ndega, ndina amai ndini baba ndichibatsirwa nagogo namama. Ndakamboenda kunoclaima maintenance, akangobhadhara 2 months vaamira kubhadhara. Saka ndo zvandichiri kungofambira kuti haakwanisi kusapota vana vake. Vangani? 3. Va3? 3 takasiyana, ndine nhumbu ine 6 months yemwana wechi3. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimboturai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Zuva raTselma rakamira sei? Anombomuka nguvai? Oitei? Zuva rangu rinotanga na4:30 ndo pandinomuka. Ndomuka na4:30, ndine vanhu vandinoitira majuti. Ndoenda kunoita majuti pazuva, ndoitira vanhu 2 majuti. Ndadzoka. Kana muchiti majuti mimi muri kurevei? Nekuti vamwe vanotodza kunzwisa kuti chinonzi juti. Ndinonotsvairira vanhu dzimba dzavo zvevanzi. Ndikasvika ndokwesha mutoilets, ndokurobha mavhuranda, kutsvaira chivanzi, kushandisa mawindow sills. Ndo majuti andinoita sei? Andinoita. Andinoenda kunoitira vanhu mudzimba dzavo. Saka ndinofanira kuto make sure kuti by 6 ndapedza kuita majuti andinoenda kunoitira vanhu mudzimba dzavo. Ndodzoka ndotarisa mwana wangu kuti haana kuzvimesa here semunhu asingaende kutoilet, asingakwanisi kuenda kutoilet. Ndotarisa kana asina kuzvimesawo ndomusiya akarara. Ndotanga kuisa porridge rangu pamoto, ndogadzirira anoenda kuchikoro, oenda kuchikoro. Asi sometimes ndotosvika azvimesera semunhu asingakwanisi kuzvibatsira ega kuti aende kutoilet. Ndotora mwana wangu ndogezesa, ndoisa zvaanenge azvimesera. Dzimwe nguva ndotosvika amesa mablankets, ndotora mablankets ndonyika mudish, ndotanga kumugezesa mwana wangu, ndomuchinja. Porridge richikwata, anenge achifanira kuti tamboone kamwe kamwana kadiki kamuneng'ena kake. Ndopedza ndovapa porridge vodya. Mataura kuti imimi mune vana 3. Hongu mataura nezvaChantel, ko vamwe ava munenge munozvifambisa sei navo? Umwe wacho anoenda kuchikoro here, ari grade hani? Mumwe wacho anoenda kuchikoro. Ndine vana 3, Chantel, Junior naNia. Junior anoenda kuchikoro, anodzidza panumber 5. Nia kadiki ndokanenge kachitamba naShanti pamba. Ngationei mai Shanti,
zvinhu zvekuti munoti mimi nokuda kwekuti Shanti ane urema iye zvinezvi upenyu hwangu hwachinja kana kuti huri kurema nenzira iyi. Nekuda kwekuti Shanti ari disable upenyu unondiomera pakuti mwana anozviitira ndinenge ndichida sipo yekuwachisa madhaipa ake. Shantiwo ane zvimwe zvinhu zvaasingadyi, ane zvimwe zvinhu zvaanodya. Saka zvinhu izvozvo zvinhu zvinondiremera kuwana semunhu anomiririra vana vake ari ega. Mari yandinowana kuita majuti haikwani kuti ndikwanise kubatsiridza vana vangu vese. Saka zvinhu zvinondiremera. Tiri kuona isusu kuti mimi makaita Chantel muri mwana mudiki. Ndezvipi zvokuti mungati mimi dai kuri kuti Chantel ahana urema hwainahwo zvichida izvi ingadai zvakareruka, mambotaura muchiti ndinofanira kuteerera Chantel kwaanenge achienda kunotamba sei madaro? Nekuti Chantel haatauri, mwana musikana Chantel. Pane vamwe varume chaivo vanoabhusa vana nekuda kwekuti uyu mwana haatauri, anogona kurepwa semwana asingatauri, hakwanisi kundiudza kuti uyu andiita zvakati, uyu andiita zvakati. Saka naizvozvo ndofanira kutomuchengetedza mwana wangu. Pavana mati ndinogadzirira mumwe achienda kuchikoro. Mudiki kuna Chantel. Ko Chantel anoenda kuchikoro here? Kana asingaende kuchikoro, chii zvii zviri kutadzisa Chantel kuti aende kuchikoro? Chantel chiri kumutadzisa kuti aende kuchikoro. Chikoro chinoenda Chantel chinodhura. Inini semubereki waChantel handikwanisi kuchiafodha. Nekuti chikoro chaanoenda Chantel chasiyana nechinoenda vamwe vana ava. Chinoenda Chantel chinoda mari yakawanda. Handikwanisi kuafodha. Ndosaka Chantel asiri kukwanisa kuenda kuchikoro. Tinoziva isusu kuti munhu wese achikura unongochiti ini kana ndakura ndoda kuzoita izvizvi. Imi muchikura chii chamaiti inini ndikakura ndoda kuzoita basa iri? Ini ndaiti when I grow up I want to be a lawyer. Saka nekuzokurumbidzowo kuita mwana kwandakaitawo nekuzoti Chantel achiri mudiki vandaita imwe nhumbu kana kuzokwanisa kuenda kana kuchikoro kuti ndikwanise kuita sei uyu zvandaida kuita. Baba vachona bva vazotisiyawo, saka handinazokwanisao plus mari yekuti ndizokwanisa kudzokera kuchikoro handinazokwanisa kuitikawo. Asi dai ndakawana mari yekuti ndaikwanisa kudzokera kuchikoro ndaikwanisa kuita sei kudzokera, nekuti ndine advantage yekuti Chantel gogo vangu varipo, mama vangu varipo, inini pandinomboendawo kunobata-batawo zvandinobata-bata vanosara naye. Hongu zvekuzovaloya izvi zvaramba, kuye zvinezvi zvamunoti mimi munoshuvira kuti munokwanisa kunge muchikwanisa kungava kuzvidzidzira kuita kana kuti kuita. Ndinofarira zvekubheka, kubheka makeki, kuri kubheka keki chairo ndo racho ndokwanisa, asi pakuzoaisa apapa ndo pachiri nenyaya. Saka ndikakwanisa kuwana zvekudzidza zvekubheka, kwanisa kubheka masamusa, mapai, makekisi. Saka zvinhu zvandinoshuvira kuti ndikakwanisa kuwana mari yekuenda kuchikoro kuti ndiite baking zvinondibatsiridza, nekuti baking yakanakira kuti munhu akauya neorder yake yekeki, inini ndinobhekera munhu ndiri pamba ndichikwanisa kutarisa mwana wangu ndiripo pamba. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking and international money transfers.
We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs, and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Zvipi zvekuti zvinokwanisa kurerutsa mutoro una Theuma kana zvikaitika muupenyu hwake? Sekutaura kwandamboita ndichiti Shanteo haasi kuenda kuchikoro. Saka dai akwanisa kuendawo kuchikoro, zvinhu zvinomboita sei zvinoreruka, nekuti kuchikoro kwaanoenda kune zvaanotokwanisa kudzidziswawo zvandisingakwanisiwo kumudzidzisa inini mubereki ndiri pano pamba. Nekubatsiridzikawo ndaimboita zvekubika sadza, asi ndakazotadza kuzviita nekuti gogo vanga vasipo, vanga vamborwara pavatorwa nevana vavo pavaenda kunorapika. Mamboita nyaya yekuti mama mukati gogo, saka panapa mugere sei? Panapa pamba pagogo vamama vangu ndo vakakwanisa kundigamuchira, vari kundibatsira, namama vangu vanondibatsirawo, vanoenda kubasa zvavo vachindibatsiridzawo. Hongu mataura nyaya yekuti mimi munomboita majuti, asi mukataura kuti dzimwe nguva mari inobva kumajuti iyoyo haina kuwanda. Zvii zvimwe zvekuti mungati dai kuri kuti izvi zvikaitika izvi zvinokwanisa kuti ndizowana cheuviri chekuti ndikwanise kuriritira vana vari kutadza kuriritirwa nababa vavo? Ndikakwanisa kuonawo basa rekushanda mushopu, rekuti ndinoenda ndichidzoka, rekugara handikwanise nekuti ndichida kusvika ndichibatsirana nagogo, kubatsirana Shanti, nekuti dai ndawanawo, ndine passport yandakatora, ndawana capital, handikwanise kureza capital nekuti zvinenge zvichidiwawo pamwana, zvinhu zvinenge zvakawanda. Semubereki ari 1, capital handikwanise kuireza kuti ndikwanise kunohodhawo, ndichinohodha ndichitengesa, ndichiita mafree market. Muda kuita mucrossboard? Iye zvinezvika ndikutaura nemusikana wechidiki, nditoti musikana wechidiki hongu pane vanatsiri apa. Tinoona kuti dzimwe nguva nekufamba kwenguva zvimwe ungazoda kuwanikwa futi. Iye zvinezvi I'm looking at someone ari very beautiful. Pane here vamwe vanotomboyo vachiti auya tichengetane? Varipo, asi ndikafunga kuti murume wandakabereka naye mwana akatadza kugamuchira mwana wake, wati mumwe murume anozomugamuchira here mwana uyu? Ndo zvinhu zvinondidzosera kumashure. Ndikafunga Shanteo, ndofunga baba vake kuti vakatadza kumugamuchira, ndozofunga kuti mumwe murume anomugamuchira here. Zvemarriage ndinobva ndazvikansera. Munobva ndazera nazvo? Ndinazera nazvo, rege ndimbochengeta vana. Mataura nyaya yekuti maimbosangana nevamwe vane vana vakaita sevenyu, but nhasi uno ngatiti pane vakateerera vasingaende kunosangana nevamwe, vasingazive kuti voita sei, zvichida vatoriwo nemwana ane urema. Chii chamungade kutaura kwavari? Ndinongokurudzira kuti usanyari neurema hwemwana wako. Mwana chipo chinobva kuna Mwari. Do you know kuti iwewe unaye mwana uri kunyara naye, pane mumwe ari kutochema kuna Mwari kuti dai mandipawo chero even akaremara zvake.
saka chingogamuchira mwana wako sezvaari. Mimi naShanti munomboitei? Tinoona Shanti mwana musikana mati munomboswera nemi sei? Ngatiti haasi shamwari dzake chichi anomboita nemi vamwe vanombotamba redhiyo mwanoita sei? Imimi munoita sei naShanti? Ndiwo ukapleya redhiyo anotamba chinenge chitamba redhiyo chero even magaba chitamba mahumbwe chitamba nokuda kutenda kugova mama vangu vakagamuchira dambudziko rangu nekugamuchira mwana wangu. Ndigo inini nditori chizukurubvi ndigogova mama vangu, asi vakakwanisa kugamuchira dambudziko rangu, vakakwanisa kundigamuchira nemwana wangu ndovanondibatsira. Baba vachona havana kana shungu naye kana kuti vauyewo kuzomuona hakuna. Havadi kachirema. Munhu anti kana wabereka mwana wako unoenda uchinomuonawo. Muchida oro chiri chirema kusi kuda kwako kuti upe mwana uyu chirema. Mwari ndiye akangoitisa kuti ave chirema. Saka baba vachona havauye. Ambuya vachona vakabara baba vachona tinogara nawo muno vanodarika apa. Havamboti kumwana uyu kana takadii kana kuya kuzomuona havaiti. Ndoupenyu hwacho. Akatora mwana uyu ane 4 months chiuya naye pano sekuti amai ake vanga vane imwe mimba ndobva tangogara naye kusvikira nanhasi. Zvino zvatikurira saka tati rega tibvunzisane kune vamwe kuti mwana anongozviitira tinandimaona anongozviitira kubva vakuseni pamwe anoita 4 times hatina mapamba kuwacha kana pasina sipo wakungonyika. Zvino zvinhu zvakaoma. Saka tati so aiwa rega titsvagewo zano kune vamwe. Saka maona tadai. Mai vaTseuma vakarera iye Tseuma. Iko zvino Tseuma adzoka kumba kuna mbuya vamai vake nevana vatatu. Mai vanoti kudii nezvakaitwa nababa vevana vaTseuma. Ini ndiri seni zvangu ndinorwadziwa zvakanyanya nekuona situation yaShantewo, uye ndakarera amai vacho ndiri single mother. Vachienda kuchikoro, baba vacho akamukanganisa kuenda kuchikoro, akadzimara akamutora akaenda naye akanoita vana. After ipapo aita vana akanga akumusiya achisapotwa naamai vake kuti siyana nemukadzi uyu. Mukadzi nevana vatatu akasiwa ari nevana nenhumbi ne7.5 months. Amwene vakamuti 48 hours ndoda kuti unge wabva pamba pangu. But murume haana kukwanisa kudefenda mukadzi wake. Instead yekuti murume kana uchida mukadzi wako waifanira kudefenda mukadzi, but vakakwanisa kuvhurira kozi vaigara paamwene. Vakakwanisa kupusha kitchen unit yavo vakati iwewe enda notora zvinhu zvako ubve uende kunogara nemumwe mukadzi uyu umusiye 48 hours ndoda kuti vabve. Hazvina zvakandirwadza zvikandibata ndikaenda ndikanopopota ndikatora mwana wangu ndikaenda naye kumba. From word go nenhumbi ine 7 months iyoyo yandakamutora ainayo naShantewo. Chikafu zvese ndaipa Shantewo. Kana ndisinawo chandinenge ndinacho Shantewo anorara nenzara. Can you imagine tine condition ina Shantewo haakwanise kutaura, haakwanise kuzvidya, enda kana nyangu ane nzara haakwanise kuudza munhu kuti inini ndine nzara. Saka ipapo ndinoti varume ka denga chaira havapinde. Uyu murume akakwanisa kusiya vana vake akanotora kunokwanisa kunogara nemukadzi ane vana 5, vana vasiri vake vaari kuchengeta. Ndatsvagira Shantewo nzvimbo yechikoro, vatanopiwa mapepa kuchikoro. Ndakamuendesera mapepa. Tiendesa unobhadharira mwana chikoro. Haana kukwanisa kutora mapepa tanobhadharira mwana chikoro. Ende moreover munhu wandonyanyo blame kazhinji kakanyanyisa. Ndingati hake murume haana mhosva. But mai vake anokontrolwa naamai zvakanyanyisa, anoteerera zvinotaura amai vake. Amai vake vakataura kuti chirema hachina basa. Pane munhu asina basa here? Iye munhu akasikwa naMwari nemufananidzo wake womuti haana basa just because chirema. Ko ivo baba vevana vatatu vari kuchengeta here mhuri yavo? Tenenzi mai vacho vakaenda akakwanisa kubhadhara maintenance 2 months chete. Kubva ipapo haana kana
chaakazombopa kana kuti ape mwana kuchikoro chaiko kune mumwe mwana wacho second born aiti ndinobhadhara ndega fizi yemwana wangu, but nawo mwana anoenda kuchikoro achinodzingwa haasi kukwanisa kunobhadhara fizi. Mai vake vanoti kana tinobhadhara fizi usapewe maishanti mari, enda unobhadhara wega, kana kuti ndokuperekedza inini woenda unobhadhara fizi, but mwana anongodzingwa kuchikoro. Takatonokumbira kuchikoro kuti temu inei mwana adzidze tozobhadhara yedu, ndoita payment plan yekubhadhara chikoro. Haasi kukwanisa kana kusapota vana vake kana anything, asi anokwanisa kunyeba achiti ndiri kupa amai vashandi mari, but mari yacho haisvike. Tinoda kuramba tichikutendai nerubatsiro rwamunopa vamwe vana amai vatinounza pachirongwa chino, asi totora zvakare mukana uno kuramba tichiuya kwamuri tichikumbirira vana amai vane basa rakaoma zvakadai rubatsiro, nokuti vanoda rubatsiro rwedu kuti mitoro yavari kutakura iyi ive inoreruka. Dhai pabhengi redu hakuchina chirimo, uye vazhinji vevana ava vanopfeka madhaipasi. Tisangane zvakare muchirongwa Twice a Mother svondo rinouya.